Maswera sei muri yeZimbabwe. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZimFacebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi, hello mukomanashe, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. I still remember when I was still in university. I had to fake a pregnancy so as to keep my sugar daddy. Makore acho iwawo kuma late 2000s pandainge ndichiri paUZ. Ini ndakagara ndakazviudza kuti handina mwana wangu anoenda kunodzidza paUZ, zviri nani kuti anga achiregedza kuenda kuuniversity kwacho. Takamborira kani paUZ. Apa vana vepo vanopfurirana kuita musikanzwa sei. I was a pastor's child, mind you. Ndakatokurirawo muchechi inotonamatwa zvekutorevesa, whereby we were not even allowed kuti tinge tichita zvemaboyfriends, and kana kuri kunzi munenge mava kuda kuroorana munototanga matombopotera nekunana elder. The guy will go there and say kuti God has revealed it to him kuti musikana wake waanofanira kuti ange achizorora ndiani, and the elders will see if you are going to be compatible. Wes isusu sevana vemapastors ndisu vanhu vekuti taitogara tiri papressure yekuti we are supposed to show other girls kuti you can only get a man through marriage and having a wedding. But he mukomanashika, don't ever judge the book by its cover. Taitoenda kupraise and worship tichitoimba, but titori nemashuga daddy atainge tichitoenda tichitonorara nawo. So there was this other sugar daddy of mine. When we started dating, that was when I realized kuti the guy ainge achida mwana. Ndikatoti uyu ndiye munhu wandichadya bag, and ndakabva ndapfurirwa nemafriends angu, and I had to fake kuti I was pregnant. Ainge ondichengeta mukoma. Munongonzwa imi, ndaipiwa mari. And then that was when I just said, let me stop doing this, what I was doing. Kunyangwa hangu ndakazochata, but sugar daddy ivavo vakatombonditi huya for the last time, and ndikabvuma because vakandivhundutsira vakanditi haungamboroorwi ukachata, I'm going to disturb everything. Saka ndakatya kunyadzisa vabereki vangu, kunyadzisa chechi. Ndokubva ndachizoenda, takaenda tikanorara kuhotel, kuMichael's Hotel ndeine inga yangu. Asi makore acho tainge tichiti vana sugar daddy, madhara ematumbu. Ndaiti ndakarara pachest nichipuruzira dumbu. Apa pasaidi pakaiswa maUS dollars. Vainge vaine mabhazi zvekare nematrucks. Saka dzimwe nguva taikwanisa kungoenda kunosangana natruck driver tobva tatora mari. Apa inenge yakawanda sei. Vaiva mudhila vaindipa mari. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Uyai nawo maconfessions enyu ekuuniversity. Zvakangooma hazvo vedu we. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi mukomanashe, makadii zvenyu? Ndoda kureururawo kuti ndakamboshandisa mari yeexam fees ndikabva ndachizotenga hembe uko kwandainge ndichifanira kuti ndinge ndichizoenda kuparty this other boyfriend of mine. So the guy came from a wealthy family. Apa inini ndainge ndichida kuluka ndainge ndiine mari yandainge ndichifanira kuti ndige ndichizobhadhara maexam fees. Mama vangu vakatomoadmitwa muchipatara because pandakazodzokera kumba apa ndainge ndatotenga hembe dzandainge ndichida kuzopfeka kuti ndinge ndichizoenda ndakadzipfeka kupati ndikatodzipa shamwari yangu. Ndo madhiri ataiita. Shamwari yangu aikwanisa kana kutopinda mumba malandlord obva aba mari, aitoziva painge pachichengeterwa mari nalandlord. Saka aiuya nemari iyoyo ndobva ndaichengeta. Iniwo ipapo that was my first deal randakaita, ndikazvibira mari yandainge ndakapiwa yekuti ndinge ndichibhadhara maexam fees. Amai vangu ndakazoti ndadzoka ndichibva kutown, but vainge vatozviziva kuti mwana ainge abirwa mari mutown because ndakabva ndachizoenda kubasa kwainge kuchishanda banguru ndichichema. Vakanditi mainini chii, ndikabva ndati ndabirwa mari. Ndakavanyepera kuti ndakakwira imwe kombi iyo
yainge ichiti yainge ichienda kuUZ, ndokubva varume vaya vazondibuditsira mapanga ndokubva vanditorera mari. So I started crying. Vakabva vachizofonera mudhara. By the time pandakazosvika kumba, vanhu vainge vava kutozviziva kuti ndainge ndabirwa mari nematsotsi. Amai vangu ndakasvika vasingakwanisi kana kufema, vachingofemeruka, ndokubva vachizokolapsa. Takaenda navo kuchipatara. Blood pressure yavo mukoma yainge yakakwira. Kavanzwira tsitsi amai, asi chekuita painge pasisina because mari yainge yatoshanda kikiki nechekare. Ko ndaigoita sei? Ndozvandakaita izvi pandainge ndichiri kuuniversity. Please, ndinokumbirawo kuti mundiposterewo nyaya yangu ndibonzwawo confession yangu ichiverengwawo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukoma makadii zvenyu? Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. I am a woman and I am still at university munomu muHarare. So my roommate is pregnant. She have been pregnant since 2 months ago. And akandiudza kuti she does not know who the father is. So this girl, she was acting like she was all holy. Inini hangu zvemaboyfriends, handinyanyi kuita zvemaboyfriends, ndingori nemukomana wangu 1. Akatomboita sekunge achandikanganisira relationship yangu because anoita sekunge munhu ane discipline ende munhu akanyarara. Kana neni ndaitoshuvirawo kuti dai ndikaita saiye because inini kupopota here, kupopota ndinopopota. Ndisu vacho vakarehwa vana chihera. Saka kunyangwe ukataura neni mune zvakanaka and then ndobva ndazokupa bad reaction, kunyangwe ukazondionesa zvinengei ndikatoona kutoti apapa ndatokanganisa, but nekuda kwekungoti ndiri chihera ndinenge ndava kunzwa ndichinyara kuti ndikukumbire ruregerero. I guess kuti ndo zvatiri vana chihera, tinonyara kukumbira ruregerero. Saka tinobva tachizovanziridza nekupopota. Kupopota kuya kwatinenge tichiita, tinenge tichitoziva kuti titori wrong ipo paya, but kungozvishingisa kamwe kakungozvishingisa so kuti no, iye ndiye andikanganisira. So this girl, she was always humble. Vese wangu aitoti kana akauya obva atoti I wish if you were humble. Tobva tatotanga kutotukana paya dzimwe nguva kutomudzipa kana kola ndichimuti iwe undao ndijairira, why are you comparing me and ye chienda unorarana naye. So when I found out kuti she is pregnant, oh my God, I could not even believe it. She slept with 3 guys and iye ari kuti haasi kuziva manje kuti baba vacho ndevapi. Saka ndanga ndichifunga kuti ndinge ndichiudza mukomana wake because ane mukomana wake, then ava like vanhu vakangodanana navo hameno because akangonditi handizive kuti chii chakaitika. Vose vari vatatu vakangondinyenga same time but havazivane. Ndikavabvuma, akasangana navo mumagrupu ndokubva aita zvemahookups, nhumbu ndokubva yatongobata. Saka apa ari kuplana kuti ari kufanira kuti ange achidzokera kwavo kuchinhoi then obva achizonorara nemukomana wake. She is planning to do this weekend mukomanashi. Saka mafone numbers emukomana wake ndinawo. Zvinoita here kuti ndimutextere kuti iwe munhu wako uyu ari kuuya for Easter, usatombobvuma kuti unge uchirara naye nekuti kana ukangorara naye zvatodhakwa. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Vanzvadzi vedu ava vari kuti ndiri chihera, kunyangwe ndikakukanganisira zvinondiremera kuti ndige ndichikuregerera because ndo zvatiri. Munobvumirana nazvo here vana chihera? Muriko here kunzouko? Ndizvo here zvamunoita kuti kunyangwe mukazviona kuti munenge muri wrong but kukumbira ruregerero zvinokuremerai? Sorry, haibudi. Pakaipa. Let us talk about that in the comment section. Uye zvekare ari kuda advice. Hanzi ndinoda kuziva kuti zvinoita here kuti ndinge ndichitextera boyfriend ye roommate yangu ndimuudze kuti munhu uyu ari kuuya paEaster
ari kuuya zvake but usarara naye nekuti atori nepamuviri. Hei zvakangooma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Hei ndiri kutya because ndiri kubuda imwe rash, so I started bleaching my skin because ndakaona sekunge I am too dark, even though ndiine good body structure, but I used to lose confidence nekuda skin tone yangu. Saka ndakabva ndachizotanga kuita zvekubleacha. Ndakatanga ndatengawo mafuta evamwewo masocialites avo vanotengesa mafuta iwawo ebleaching, but I think ndakaita mistake. Zvinotoda vanhu vane mari dzavo. Ndakangotenga ka1 ndokubva ndachizotadza kuzotenga zvekare imwe pack. So right now ndava kungoita zvekungongwavha ndinongotengawo mafuta ebleaching mamwe anongowanikwawo mumastreets akachipa aya. Saka ndiri kubuda rashi pandaitoshandisa mafuta iwawo anotengeswa nevamwe socialite vamwe mother. Aiwa skini yangu mukoma yakanyatsokutanga kuglowa zvekuti kunyangwe ndichifamba vanhu vainyatsokuona kuti apa paita biza sure, but now ndiri kubuda mamwe mazirash kubva zvandakatanga kusanganisa mafuta ende zvinhu zviri kuramba zvichingooma. Ndainge ndichimbotenga mamwe mafuta anenge ari nani, but now ndakazodzokera kune imwe inonzi Kerolite, saka yava kundipa imwe reaction yekuti kana ndikangoenda pazuva ndinobuda mapundu. Munoona aya mablackheads ndizvo zvandinenge ndakaita, but anenge akakura kuita kunge mablisters. Handisisina futi self confidence, so handizivi kuti pane umwe munhu here pano anokwanisa kundibatsira nemari ndinge ndichikwanisa kunotenga mafuta at least ane high quality. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava. Hanzi chandiri kuda imari yekuti ndinge ndichikwanisa kunotenga mafuta awo ane high quality. Let us try to speak with her in the comment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. I have come here with my own confession. Mukoma murume wangu haatozvizivi kuti ndini ndakamupa chirwere. I got HIV during my first year and I never told anyone, even my best friend. So takaenda kusame university nemurume wangu zvekare nesome of my high school mates. Ndakazotanga kudanana nevamwe lecturer ava vakandiitira utsinye. Ndaiti zvangu kana ndikazoudza murume wangu kuti ndini ndakamupa chirwere, then ndobva ndachizomuudza kuti wacho akandipa chirwere ndiani uye zvekare nekuzovasungisa. I want him to get arrested because vakandiitira utsinye mukoma. Vaitozviziva kuti vane chirwere. Ininiwo because of my age ndainge ndisina experience. Of course nemurume wangu taimbopota tichirara tose when we were still boyfriend and girlfriend, but not nguva dzose. Saka when I met the lecturer vaipota vachindibvisira protector. Ndaizotozviona mushure mekunge vapedza ndobva ndatanga kuchema. Ndakazotanga kurwara. Pandakavaudza kuti ndainge ndichirwara ndipo apo pandakabva ndachizoenda kuchipatara and I found out kuti I was HIV positive. Saka moyo wangu unorwadza. Ndinoti kana ndikafunga nezvazvo dzimwe nguva ndinotanga kungochema kuti saka ndini ndakakonzeresa dambudziko iri, because nemurume wangu tose we are both HIV positive. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. But why is it murume wenyu asinawo kumboda kumbonyatsokunzwisisa kuti ko chirwere chacho chakabva nepi? Zvimwe kuda murume wenyu pamwe iyewo aiva nemadhiri ake aainge achitsikisa in secret, saka paakazongoona mava kurwara mava neHIV, maybe iye anotofungidzira kuti ndiye akauya nechirwere. Hameno kuti munozvionawo sei muri yeZimbabwe. Zvakangooma, asi ngatitaurei navo. Regedzai tibva taenda
panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukoma makadi zvenyu ndiri kudzidzawo kuno kukugweru. I have been sleeping with married men and I have been using the money to pay for my sister's fees, and I even paid for my little sister's exam fees. Aya ezimseki ndini ndakatopa mama mari yacho. It was 200 and something I think yandakatumidzira mari, but ndainge ndakabva zvekare mukuvatumidzira imwe $70. Saka mari yose iyoyo mukoma vanokufungidzira kuti zvimwe kuda kuno kugweru ndine pane kamwe karestaurant apo pandinoshanda panoita zvekubikwa takeaways like vanashwama and stuff like that. But chokwadi ndechekuti I have been sleeping with married men muraini mandinogara, because I am renting here but kumba kuHarare uko, so I stay here with one of my roommates. Ndiye akandidzidzisa nekudawo kwenzara, akati kusvika riniko uchidya muriwo usina mafuta kuseva sadza nemuriwo usina mafuta. Apa iye anongorarama nemafresh chips nekutenga matakeaways. So akabva anditi pano mumwe murume uyo ainge akamuudza kuti anondida, saka ainge achida kumubhadharisa murume wacho iyeye, then tobva tachizotenga chikafu because ainge ava kusada kuti tinge tichidya pamwe chete, because inini ndiri webhajeti kungorarama nesadza nemavheji kana sadza nemazai, kutenga nyangwe mazai maviri. Aish, college life, it is very painful. I don't want to lie to you. Saka ndiri kurara nevarume vakatoroora ende vanondipa mari. If only my mom knew. She even post me on her status and calls me her hero, but she does not know kuti kuno kugweru ndanzwa nekuchinjaniswa nevarume vakaroora. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvinorwadza zviri kuitika mumauniversities. I think kumauniversity vana vazhinji vari kutorerwa advantage nekuti maybe nenhau yekuti munyika hamunawo maprograms ekuti vana vanobatsirwawo. Nyika dzakaita sana South Africa, vana vakaenda kuuniversity vaya vanotambura at least vanowanawo mari dzechikafu, vanobhadharirwa ma-exam fees acho nema-school fees acho nehurumende. But izvi zvekuti mwana anenge achitoziva kutoti hapana ndo zvinokonzeresa kuti vana mumauniversities vange vachizotorerwa advantage. Munozvionawo sei muri yeZimbabwe? How can it be fixed? Zvose izvo zviri kuitika kumauniversity. Zviri nani kuti vana vange vachizoita musikanzwa havo, asi at least vaine backup plan sezvinoitika muSouth Africa kuti vanozoita musikanzwa havo asi vanobhadharirwa mari nanaNSFAS. All that they worry about is other things. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section.